Kwakadii kwakadii muri sei sei team Zimbabwe kuri sei kwose kwamuri. This is Makumbi Production. Tinenge tiri pa studio as always. So today in the studio tina Madzibaba Lesnage. Madzibaba Lesnage atimaona. So madzibaba ava vanoimba zvemhando yepamusoro. Eh, vauya nechinhamba chavo chatiri kujamba panapa chatoda ndizobokuridzirai. So all the way from Johani Masowe Chishanu kwamadzibaba Wicknero Chivhayo. Andimona. Saka vauyawo nesong yavo yavari kuimbira eh, madzibaba Wicknero. Ndaisaziva kuti wakaprofitwa kai. Hanzi vakaprofitwa kunzi vachaita mari zhinji kwazvo. Eh, mhando yepamusoro soro saka ndo zviri kuya zvichitaura ndo nhau tsanangudzo dzomweya tichiti amen. Amen, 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 madzibaba. amen, amen. Ya saka ndangokuridzirai kamunzo kuti chinhu chandati munzo ndechekuti hanzi zviri kunzi namadzibaba eh, madzibaba Wicknell wakaprofita kuti wachazvarwa musangano reJohani Masowe wagova nemari zhinji kwazvo wagozochinja patani munongoziva isu pachigeto youth hatizotauri tsanangudzo dzomweya tinotaura slang wagozochinja patani muchechi ya saka regai tinzwe eh, chinhamba chatabika panapa. Mambo Lesnage mwana wawatsiko wazviita. Tinotenda nebasa ramuri kubata. Baba wedu vaChivhayo. Zvirimo mutsananguro ka zvakaprofitwa. Baba wedu vaChivhayo. Kuchabarwa mwana kumasowe achadadisa. Baba wedu vaChivhayo. Achaita mari zhinji kwazvo ichashamisa. Baba wedu vaChivhayo. Achachinja gungano iri richadadisa. Baba wedu vaChivhayo. Domboshawa baba makaiyeuka. Baba wedu vaChivhayo. Marodhera baba makaiyeuka. Baba wedu vaChivhayo. Zvizhinji zvataitirwa gore rino. Baba wedu vaChivhayo. Gore rino isu tinoenda mberi. Baba wedu vaChivhayo. Tine chipo chedu chakabva kuna Tenzi. Baba wedu vaChivhayo. Kune nyasha dzake iye Tenzi. Baba wedu vaChivhayo. Dzakatitumira vaChivhayo munyika ino. Baba wedu vaChivhayo. Madzibaba vopa maakwa nemabhenzi. Baba wedu vaChivhayo. Apo pema